Happy Friday, woza Friday, woza mpelavhiki. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Zora nhasi tine nyaya inotikutyisa. Ndoda kuti mufambe neni. Imika ndopamunoona kuti nyika yakasenga kurema regaitipinde munyaya yedu. Right, ndauya nenyaya yangu inotyisa. Upenyu hwandiri kurarama hwakaoma. And never in my dreams did I ever thought kuti ndingasvika pakuchera mudzimai wangu kubva muguva ndoita ritual pakati peusiku. Pamusaka pekuda mari, moyo wangu unorwadzira vana vangu, especially mudiki, kukura asina mai. Pamusaka pangu ndakatadzira pasi zvese nedenga, ende mugore ra2026 ndaona kuti kunyarara nekusabudisa zviri mumwoyo mangu kuri kundiisa pakamanikana. Ndakabata mushonga wakaipitsisa fani mushure mekunge ndaomerwa neupenyu. Dzimweni dzenguva hatigoni kumirira nguva yaMwari nokuti patience pays. Ndakaomerwa kusvika ndaona sekuti Mwari vainge vandikanganwa, kana kuti regai nditi ndaifunga kuti vari slow. Izvokwani pfungwa dzedu dzevanhu dzinoona zvinhu zviri pedo tisingazivi kuti patinozvitsvakira masolutions ari man made tinoguma tapinda muna taisireva. Makore apfuura kuna na2006 to 8 upenyu hwaiva hwakandiomera. Ndakauya kuno Joni kunova ndiko kwandinogara mushure mekunge ndagraduata pachikomo chefundo. Munongozivawo after graduating unenge uchizvipikicha uri muoffice wakapfeka bhachi, tai yakanwa, aiwa uchibaya-baya kompyuta nekumhanyisa maripoti kuna bosi. Vabereki vanenge vachitiwo aiwa tagwisa mukomana mukuru apedza chikoro. Deno maiziva kuti chikoro chacho ndainge ndachipinzwa nemombe dzababa dzavainotengesa kumaketi kuti ndipindewo chikoro. Vatete, the struggles of a poor African family munonyatsowaziva. And I was told kuti our only way out of poverty kwainge kuri kuenda kuchikoro. I tried with all my strength, asi zvaitoita worse. Anyway, back to my story. Ndakapinda muJoni ndikanogara kuHillbrow neshamwari. This was my very first time kusangana nema-living conditions akadai. Shamwari yangu yaigara mukaspace kadiki, I mean the flat raishiwa. Saka shamwari yangu ainge aine bed yake yakavharwa necurtain. Same for the roommate. Okay, yakavharwa yakadivide. Iko kuma curtain kune nyaya dzako, ndichazodzoka hangu rimwe zuva. Ndakatsvaka basa, asi basa raisabatika. Ndakamboenda kuno offloada matraki vatete, ndaidzoka musana usingadi, apa mari yacho yainge isina kuwanda. Vabereki vangu vainge vafara kuti zvavo zvainge zvaita. Wavo mwana komana aizotanga kutumira machangani bag ainge azere makremora. They were hopeful, asi chainyatsobuda hapana. Kotiwo kumhanyiswa nemapurisa, iko kumbosungwa. Asi moyo wangu wairamba uchifunga kuti ngadai zvangu zvaitawo ndatumirawo vabereki kumba. Goreba hapana chabuda. Ndakatanga kutengesa cool time parobot. Vatete, I mean mafreezit aya ekuJoni anenge ane maflavor akasiyana-siyana. Vazhinji vanofarira riya rered guava flavor. Zvino business iri raita kuti munhu uswere wakamira parobot zuva rose. And piki yacho isama. Kana kotonhora zvinenge zvadhakwa, apa rent inenge ichida kubhadharwa. Iyo profit yacho ichimboriwo mari nhayedu cool time re2 rand. Moyo wangu waitsemuka fani kuona vana vekuZimbabwe vamwe vadoko kwandiri vachidarika vachityaira mota dzavo vachitenga macool time. Wozvibvunza kuti saka what's wrong with me? Apa nditoriwo graduate. Chikoro kwandiri proved kuti chaisashanda, saka chaishanda chii? Inyasha dzaMwari here? Asi manje zvaita sekuti Mwari vaisandifarira. Ndakasvika pakunamata nechirungu ndichiti pamwe Mwari murungu kuda hanzoshona. Desperate times kukangama kuti is the one who created all the languages. Ndakazoona kuti pamwe pane vanhu vangoriwo God's favorite children, asi looks like ini I wasn't one of those. Okay, cool. Rimwe zuva ndiri parobot ndichitengesa hangu, ndainge ndanzwa nekutsva, ndikatora one freezit ndichimwa hangu. Mozo ukaswera parobot, mota dzese dzinenge dzichisiya utsi pauri, parinovira unenge uchitonhuwa chaiko. Iwo ma2 rand aya aitokwana panopera mwedzi kubhadhara rent hafu yangu. Ndainge ndichisveta hangu cool time guava flavor. I won't forget that day. Ndainyatsosveta nesimba semunhu ainge aswera nenzara hake, uku robot rainge ravhara. Pandaishandira rainge riri robot guru.
saka raitora about 120 seconds kuti richinje. Ndaiziva kuti nguva yangu ipfupi, saka pandichasevha mota nekuzopa vanhu change ndaifanira kuita fast, kwete kuti ndizosvika pakumhanyisa mota ndichitevera change o kuridzirwa uta nemadhiraivha ari impatient. Ndakaona imwe Range Rover yesilver kwakudaniwa cool time, ndakafambisa pondosvika kudai wanenge wanditsatsai. Imi ndakatoida kupukuta maziso angu. Aiwa, chero kuchinzwa vanofanana. Iye wakaramba akavhura muromo. Pakamboita maseconds paine silence. Akazoti iwe tatenda, ndiwe. Ndakazadzwa nemufaro. Asi ndakaona tsatsai maziso ake anjenga musodzi. Akandipa business card rake kwakuti ndimupe cool time 3. Robo rakavhura akabva angondisvitsa mari mumaoko angu kwava kuenda. Munoziva, I'd forgotten who I was. I was this educated graduate, an A student. Ndindaikopesa vanhu manotsi. Saka what had happened to me? I had lost weight, but munongoziva kuti you won't notice that because you stay with yourself every day. Saka weight chero ikadonha, you hardly notice. Misodzi yake yakandidisturba. Ndakapepuka mhope huru dzaive dzakandiputira. Ndakasvika kumba kwava kumufonera akati taizosangana paweekend kumba kwake. Aizouya onditora paSemposto. Ko mazuva anombomira kufamba here? Weekend yakasvika ndakazama kugeza pachiboys waiziva kwakuenda kuroboti. Tsatsai yakasvika nemota yake mbishi kwakunditora. Kungobaya pakanzi take me home. Mota yototanga kutaura. Remember, at this stage, I was just a poor boy. Saka I was amazed with all this technology. I had a lot of questions. Muri kureva kuti taina matamu ari mumwe chete here? Saka sei zvangu zvaisaita asi zvevamwe zvaiita. Takafamba dzinenge 30 minutes till N1. The last time I drove on that road was when I was Mobaz ndichibva kuZimbabwe. Aya masuburbs ari kuarea iyi ndaisawasiva. Muroad tsatsai aibvunza kuti ko basa rakaramba here? Saka uri kugarepi? Tsatsai uyu ndaive ndagraduata naye, asi it looks like zvake zvainge zvakasika kuita. Takasvika ku4 Ways. The street was quiet. Zvainge zvasiyana nenoise yekuHillbrow. His house was in a gated area. Majacaranda ari purple. At this time, tanga tava muna mid-November. Takasvika pane rino zimba. I couldn't believe my eyes. Ameno kuti paiva pamba pano. Akadzima engine, akati ngatiburuke. Emika zveshuwa tainge tichiperekedza vamwe vana kurarama. He had a massive house. Akati mudzimai nevana vainge vaenda kuSeychelles holiday. Ainge achishandira imwe kambani. It looked like zvese zvaizvakarongeka. Akandibvunza machallenges angu ndikamutaurira. Akati zvimwe zvacho panenge pane vanhu vemudzinza chaivo vaisafara kuti ndini ndakatanga kupfeka gauni dema. Ndaifanira kunogezwa munyama uye kuti nzira yangu ivhurike. Vatete takaenda 2 days later kune imwe n'anga muZimba yainzi Sekuru Banda. One thing I want you to know is muJoburg hapana chinoshayikwa. I mean Joburg CBD and all the districts surrounding it. Tsatsai ainge anditi ndimbomira kudzokera titange tagadzirisa chikaranga chaive pandere. Akanditi moyo wake wakarwadza kundiona parobot. Munhu aigona chikoro zvakadaro. Mind you, I graduated with a cum laude. Nhamo yainge yandisvura. Ndiko kubuda kwandakaita muHillbrow kuvatete. Takaenda kwaSekuru vaigara kuForce Florus out of Joburg, but in Joburg. If I'm correct, it's in the East Rand. Takasvika kuya ndikagezwa munyama, ndikaudzwa kuti ndainge ndakapfekedzwa mweya wechembere. Ndiko saka upenyu hwangu hwainge hwakaminama. A few weeks later, Tsatsai hooked me up with this HR manager muZimba. Vaitoda munhu ane program seyangu. At this stage, ndainge ndogara kucottage kwaTsatsai. Handidi kuva munhu asiri grateful. Murume uyu akandibuditsa mustreet and the wife was such a wonderful maiguru. Ndaivaremekedza. Ndakatanga kushanda pabasa paya semunhu ainge ane njere dziri sharp and I had a very high position. Handichatauri zvandaita. Pamwe vamwe venyu mungandisiva. Asi ndainge ndichishanda kumaofisi makuru kuPretoria. Vatete ganda rangu rakatanga kuratidza upenyu. Upenyu hwabereki wangu hukachinja. Hapana chandaishaya. Amai vangu kungotaura muromo umwe chete zvaibva zvangoendwa, cause I knew your struggles. Vatete ndakasvika pakuroora mudzimai wangu tikachata muchato wakanaka chose ende ndainge ndogara Pretoria kudhuze nekubasa. Takakomborerwa nevana vaviri pachinguva chiduku. I had a great life, beautiful home, my benefits kubasa, beautiful lifestyle, my allowances, zvese.
mazuva akapindana, makore akapindana. I had a high paying job, ndaikapromotwa, ndainge ndakunzwa maideas manyuwani tichiwa implementa, maprofit achiwedzera, mabhosi angu achifara, vana vakakura. Then something happened. Madates handizotauri omakore, so that I remain anonymous. Basa rakabva rangonzi rapera. Vatete, why? Something that I least expected. It was an inside job ende pane vaisandida muorganization. Ndakangofira kuvaMuzimba. Okay, masavings ndainge ndinawo, imba ndainge ndakatora nemortgage, vana vaidzidza kuzvikoro zvinodhura. I accepted my situations and knowing my CV ndaisa kuti ndaizowana basa muchinguva chidiki diki chaizotevera. But I was wrong. Gore rekutanga rakapera, no job interview, no phone call. Gore rechipiri, rechitatu, rechina, mari ikatanga kudzikira. Nguva yese ndaingoti zvichaita, asi reality yainge iri pamberi pangu yaive kuti ndaizodzokera mustreet ndikasangwara. Ndipo pandakadzokera kuForce Florus zvakare kwava kunozama kugezwa munyama uyu waiwadzoka 10 times uine force yekuda kundidzorera mustreet. Sekuru vakanditarisa vakadzungudza musoro, vakanyarara kwenguva refu kwava kuzama kutaura, vakadzipwa. Vakaita kunge munhu aputirwa neumwe mweya, masuo avo aisabwaira, bvudzi rangu rakamerera. Vakazongoti bhebhenu kwava kupepuka. Vakanditi izvi zvaiva pandiri zvaingoda ropa chete. Paida kuteura ropa nekuti vainge vaita fishing. Vakandiona ndichifamba mustreet ndizvidira mvura, ndakadikitira, ndakabata macool time. Hana yangu yakarova. I was not going back there. Vakati ndaifanira kudeura ropa. At the time I was desperate. Ndakati let's do anything to stop this spirit of poverty. Dei ndakasiva. Ndakabvunzwa kuti mudzimai aripi, ndikati ari kumba. Zvikanzi okay, ndiye watichashandisa. Ko ndaigozivei? Vakati ndaifanira kushinga. Right vatete. Ndakapuwa mira, ndikaona mudzimai wangu, ndikanzi ndibaye. Mwoyo wangu waiziva zvandaita, ndainge ndizere kutya, maoko angu aidedera. Sekuru ndakavatarira, vakanditi street omudzimai, choose. I was very selfish, ndikabva ndabaya. At this time, painge paine presence yemweya wakaipa. Remember I said ndakanzwa bvudzi kumira. I wasn't myself. Ndaita kunge munhu akapfekwa nedhimoni chairo. I felt like I couldn't stop. Ndainge ndapinda madhaka ende kubuda kwangu up to this day. It's not easy. It keeps getting worse vatete. Ndainge ndava papoint of no return. I needed to fight for my life. Ndakaenda kumba. On my way, vana vainge vachingofona ndikaziva kuti hapachina kumira mushe. Who does that? I was supposed to provide for my wife, protect her. Asi no, what did I do to her? I failed her. And sometimes I wish I could reverse the hands of time. But yainge yadeuka. Ndakasara ndosvika kumba ndave sober. Shavi rainge randigara riya randisiya. Mudzimai wangu ainge angodona achitobika kudya kwemanheru. Vana vakangoti mama vati vabayiwa ndokuwira pasi. The love of money is the root of evil. Money has no problems, but the love of money, rudo rwemari. Mudzimai akachengetwa, mwedzi ikafamba, ini ndikatanga business rangu, and up to this day it's going strong. I'm not going to go into much details about that again, so that ndirambe ndiri musaga ndingazivikanwa nehama dzemudzimai. Ndoziva kuti nyaya ino ichateererwa nevanhu vakawanda. Vatete, takati tazviona zvemudzimai ashaya, papera gore, sekuru vakanditi it's time to do what? Ndaifanira kuchera mudzimai wangu ndomuunza kumba. Ndomuunza kwenguva yaikwana kuita vhiki. Imika, kana watopinda nezvinhu izvi unenge wava muranda chaiye. Ndakati kuna sekuru, ndakabvunza sekuru kuti maida kuti ndibude munyuzi here? Vakati bodo. Tainozviita kumakuva usiku, ende vanorinda vaizobatwa nedzikirira nekuti vanozongovhura maziso kwachena. Sin will make you a slave vatete, nemivese vedare unoita muranda chaiye. Musi wakasvika zvikaendwa. Coffin remudzimai wangu rakaunzwa kumba. Ndikariisa mucottage. Ndakanzi ndirivhure. Ndakaita sekudaro. Panguva iyi ndainge ndisina kupfeka. Mumba mainge mazara mweya unonhuhwa fani. Mweya wacho wekuti unogara muchifuva vatete. Vhiki rese rakapera. Ndakavharirwa mumba umu. Sekuru vainguuya pakati pousiku. Ndaifanira kudyira mumba imomo. The most painful part is seeing munhu wawaimboziva kuti mudzimai wako, uye waunoziva kuti akafa nguva isati yakwana pamusaka pangu. Imagine at this stage, 1 year later, ange akuita achichinja, but you could recognize her hair was still there.
uyezve mafuta ake ainge asara akanamira pamabhonzo. The state yemunhu ari kudecomposa vatete, it's unbearable. 7 full days ndirimo muroom umu ndichiita ritual yekuti mari irambe ichiuya. Skeleton takaisumudza kubva mukofini kwakuwaridza jira rakapiwa naivo sekuru rainge rine mushonga. Chandinoda kuti muzive kuti zvinhu zvemushonga hazvina kutipa. It's not child's play. Ende vazhinji ndinoona vanokomenta kuti ndinoda kuromba. You don't know what you'll be getting yourself into. Takadzorera coffin nemudzimai wangu zvekare. Now the sight will never leave my eyes. Ndakarara ndinopepuka pakati peusiku. Ndinoita kuvhunduka chaiko. Pandiri aiwa mari haizivani. Asi as we speak 5 years dzinokwana next year. And I'm not ready to face again skeleton nemudzimai wangu. My business akawanda, mari ndinayo. I have everything you can think of, but I am not happy. Who knows what's next? Pamwe nyota yewandakasacrifice mukadzi wangu tu yakuda kupedzwa zvakare nerimwe ropa. I'm tired of this. I have a new wife. Pamwe she's next. She is very comfortable. Asingazive kuti ropa rimwe mukadzi riri kusponsor the good life that she has. Anyways, regai ndigumire pano. I'm not happy with my life. Yes, it's true. Money does not buy happiness. Let this be a lesson kune wese akateerera. Ndatenda. Timbomwa mvura. Tazvinzwira toga. This is something that is very uncomfortable. Ndoza kuti pane mamessage akawanda anoyasho kuti toda kuromba tirombe sei, toda namba dzaningi, haina ndombohli ndazvipira, ndoda gonye, ndoda chi. But you guys, you don't know what you'll be getting yourself into. Pane zvakataurwa kuma 10 days ndakakwanisa kutora less than 30 seconds asi pastor vanga vachingotaura kuti we do not want to wait. Regai ndichiinserte chiclip iri mumbozvinzwira moga in case you are going through zvinorema. Sometimes let's just pray for the power kubva kuna Mwari. We need to start praying for power. 2026, if things are getting bad, don't say, God, may I come out of this situation. Say, God, may I receive power to stand with the hills. Modern Christians are running for charities. Everyone wants to run well and Fuma in the night and run for the problems. But Christ said in the word, you will have tribulation. Then he said, but be of good cheer, I will overcome the world. Hi Tete, please post me as Heidi and notify me once you have posted. Chandunza pano chikuru, I'm tired of life. And this is Namazano. My life is always under attack. Nyangu yakareba, and I'll start with a small background. Isu tinoberekwa tiri 8. Ndiri musikana mudiki kumba kwedu uye number 7. Ndichikura ndaidiwa nababa zvekuti ende hapana chandaishaya uye vamwe vangu futi vaiitirwa. Ndakakura ndiri munhu aingovengwa chero kuchikoro ndichipomerwa mhosva dzandisingazivi. People only came close kwandiri because of what I had. Nice food, money also, but vaindivenga. I grew up ndiri emotionally disturbed to the extent yekuti ndaiunganirwa nevanhu ndichenzi ndakaposta. Fast forward, ndaiti kana ndiri kumba ndakarara, I could experience a lot of nightmares zvekuti ndaitadza kurara in the girls room. Ndaimuka ndomhanya in my parents bedroom ndotowaridzirwa imomo ndorara. This went on almost primary life yangu yose ende kazhinji ndairota nyoka. Tete, this other day ndaifamba ndega muroad coming from school. I could hear voices calling my name. Asi ndikacheuka ndaisaona munhu. Ndaisvika ndoudza mama vondinamatira voti usadaira mwanangu. I came across disturbing things, but semwana unenge uchiti ameno. My father was very strict and unapproachable. Saka zvimwe zvinhu zvandaisangana nazvo ndaisakwanisa kuudza vabereki. There was one morning ndichiri kuprimary. It was sports day Tete and everything was normal pandiri. Takaenda kustadium as a school. Saka what happened was tichipinda mugate restadium pakasimuka dust. Tikangotiyowe vana vekugate vauya nechibhubhubhu vakutiitira dust. Takapinda mukati. I was with my friend, I'll name her Nono. Takapiwa samosas by a certain teacher kuti tivatengetsere. Monday I just found myself feeling weak. Ndavata kumabhegi. I felt dizzy and that's when Nono came akanditi, ko iwewe ndikutengesa ndega wakarara zvako. At that moment akandisimudza musoro, and when I tried to look at her, I had turned blind. Ndakamuti ndiri kurwara and handisi kuona. She took me akafamba neni, then I started vomiting. I asked her tiri kuenda kopi, akati kumba. We were grade 6.
akandibata ndokuenda kunogara pamashops. Ndanzwa vamwe baba vobvunza kuti mwana uyu ari kurwara ka. Nono ndokubva adavira kuti zvikanzi kumba kwavo unokuziva here. Akati hongu. Ndakaendeswa kumba, mai vangu ndokubva vandinamatira vakandigeza nelemon water. My father came, ndikaendeswa kuchipatara ndikanyorerwa mushonga zvikapfuura. But that same weekend my eyesight yakatanga kuita problem. Ndichiona letters upside down. Saka ndakabva ndangotanga kuita problem yemaziso, but now ndave nani sterek. Fast forward tete, I continued experiencing strange dreams until one day ndarota ndakaunganirwa nevanhu vachipururudza kuti nhasi ukuchata. Hapana umwe murume achakurora panze peuyu. Pakashedzerwa zvikanzi gadzirirai murume waLizzy akuuya. Vanhu ndobva vasimuka, pakavhurika door, vakadzi vachipemberera ndobva pabuda zinyoka reblack. Zvikanzi hululu, Lizzy uyu murume wako nhasi wachata, hapana achakurora futi. Ini ndakabva ndapindutswa kuti washatwe white in yellow spots, dzikapera dzakadaro. Tete, I was young and I didn't understand this dream. Kumba we are SDAs, so zvekufamba hatina kumboita, asi vabereki vakambofamba neni, asi dambudziko harina kumira. Fast forward, I went to high school, but tete, I didn't have peace. Kuchikoro, I could see snakes after study, pasina kudzona. I could see a person dressed in black besides my bed, tete, zvaindinetsa. Ndaibuda maronda kusikarudzi, zvekutadza kuenda class ndoenda kuschool clinic. They tested zvese wanikwe, I'm okay. At some point, ndakamboenda nemaronda aya, nesi akandirova akati, mwana iwe, kokana une zvikunetsa, why usingatauri? Ndakashaya kuti nesi ari kurevei. Akanditi wakambobatwa okuiswa zvisizvo nemurume. Ndikati kwete, mind you, I was informed too zvichiitika izvi. I got tested my STI ose, wanikwa handina chinhu. Zvikanzi enda kumba kwenyu and test HIV. Apa handizive kuti chii ende ndiri mhandara. My parents were told zvikavanetsa cause both were negative and I was a virgin. So tete, my life yekuchikoro ndaingobuda zvironda kuzasi omaziso kurwadza. All of this happened ku boarding school. My sister was there but never cared for me, treated me like a little sister. Zvairwadza watching her being a sister to strangers. Asi ini bodo aitonditrautsini ndongoti zviriko. During my school days, I never dated and experienced bullying singaiti zvese ndichingonzi ndini. At lower 6, I transferred to another school in Bulawayo. I got raped tete nemukomana that I was not dating. Ndiri kangamwe, and when it happened, I was with my cousin. Iyaizivana nemunhu uyu. She left me alone in the room with this person. Tete aindifimba ndichiramba, asi he touched me and kissed me. It was weird. Paakatora condom, I told him kuti I'm a virgin and handisati ndaredi kusangana nemurume. Akaita hasha akati let's break it. Ndizvo zvandiri kuda. Ndakaramba tete, munhu akandibata nesimba akabvarura hembe yangu and raped me. I screamed so loud. Ndakarwadzwa. Zvikanzi nyarara, listen to the fun part. Fun part ipi yandinoziva. Sure, I lost my virginity that day mufunge. Ndakazonzwa ndotanga kupomerwa kunzi Lizzy akuita zvevarume sleeping around. Kozvabva nekopi. I got sick kuchikoro. Vabereki vasingaudzivi, and it was bad until ndazotorwa after they got a tip off by a student akavafonera. Ndakapora ndokudzoswa futi, ndikatanga futi kubuda maronda aya kusikarudzi. My father came kuchikoro, ndikaendeswa kuchipatara. I got tested again. Wanikwe ndiri right, I'm negative. Pane zvese. I struggled to finish my high school cause nguva yekudzidza ndanga ndisina, just in and out of hospital kusvika ndashaya hanya nechikoro, but my grades are better. Tete, ndakazomitiswa nemukomana that I met. I told him I was not ready to have sex, but handina kumuudza why. He understood until akutanga kundishora kuti he told me you are not a virgin, but you are behaving like one. Sawira wangu advised me to tell him the truth. Then I did and he understood. But one day akazorana neni ndakadhakwa cause aindidzidzisa doro. I was not used to it by then. I discovered kuti I was pregnant after tatomborambana naye, but haana kuramba numbu. Everything went well. Tikatokarisana. My marriage didn't last. Aihura ende ndairohwa kusvika pakumukira kuchipatara chaiko. Aiva muhondi murume uyu. Hapana mari of food yaitenga. He left me and went kuSA ndisingazivi and moved on. But pakazoda kuti tidzokerane, he was worse and nanasi he doesn't support our child. Tete, my life is a mess. I'm a single mother, but I go through a lot. Relationships don't even last for a week or more than 2 months. Ndopfimbwa chero nehama nevarume vevanhu. It bothers me a lot kuti chii chiri pandiri. Ko wangu ari single achiva varini.
I really feel so low, Mufunge. I get good jobs with better positions, but ndongodzingwa get framed. Business chairo, people don't pay, and clients cancel everything. Ndinorwadziwa vana vamai vangu chaivo, they gang up against me. Kana wana anombondibatsira, ndinodzingwa sembwa kudzimba dzavo, ending up in the streets tete. My sister akambondidzinga, and her husband told me I was not welcome. I didn't have kwekuenda apa kubasa. Ndakabatswa this guy that I thought munhu wekuziva tete. I was raped like no man's business. Next day I left shamwari yangu kanditora. Ndakazopa dzingwa futi neroja raipapo achiti ndine mamepo. My life was hard. My boss took me in. Ndairara with his sister in a room. Aiwa ndakabatwa mushe. Fast forward kubasa ndaisabhadhara and zvairwadza. Ndonzidzoka kumba ndikadzoka upenyu hwaioma worse. My father passed away 2 years ago. Tete zvakaoma. Vakamboedza namama before he passed kugadzirisa life yangu but zvakaoma. Ndafamba maprofita nematare asi hapana chachinja. Murume kungondiona for the first time anobva ndiramba ende kungorara nemunhu achifunga kuti pamwe he might stay zvobva zvatoita worse. Ndatendera Zimbabwe yese maprofita ndomaziva asi problem iyi haiperi. I've experienced 4 miscarriages mufunge and izvezvi boyfriend handina zviri kuramba. Friends betray me left, right and center. My siblings westete ende mumwe pandakauya kuma muna December she was aggressive akati akundisira peace order. Imagine kumba family house. She humiliated me nyika yese achitaura bad things about me. Christmas Day, which was also our late father's birthday, vakaita vega ikoko kuimwe imba ina I refused ndikati kuitiswa ndoenda ndakapiwa peace order. I spent Xmas ndega and my mom was broken. Tete inini I need help. Deliverance chayo because everything in my life is a mess. Andina zuwa remahara. I dreamed ndichisangana pabonde nevanhurume ovakadzi sometimes. Dumbu rangu rongosvimba ene mazama angu anobuda mukaka. It stresses me out kuti ndikafamba ndonzi ndiri mukadzi wechikwambo. Maprofita anondibatsira anoora moyo okuneta. Havazopedzisi. Vamwe they say they got attacked manheru after vandibatsira ubva patotya. Last day ndakambofunga kuzviuraya ndikamwa 20 mapilisi. Ndakadonha pasi ndikapera simba. Ameno kuti ndakazomarutsa sei asi ndakarwadziwa nekurwara. Ndakachaya ndokunogara ndikapepuka next day kuma12 wondering kuti handina kufa wani. My life ine munyama usingaiti. Zvinhu zvangu zvoperera munzira. Everyone is doing better than me but mufunge I get better jobs than them. I do better hustles than them but chandinacho chii zvandokohwa hapana. I've turned into munhu anomadoro and it's not normal tete. Ndogona kumadoro rekuti I ask myself kuti kondamwa ndega opane vanondibatsira vandisingaone. I've suffered. Feelings for men anopera and I masturbate mufunge kuti zvakatanga sei handizivi because ndotonzwa kunge pane zviri kundituma. Chero ndiri mukombi ndotonzwa kuti panapa ndinenge ndiri kuitiwa. Hameno ndatambura. Ndorota a lot of things, dreams dzinoitika, especially hope dzemvura. So here my sisters gossiping about me kuvashandi kuti uyu injuzi nai vedwe zviri kwere. My siblings don't even realize kuti I need help, like seriously. Ndakamboenda kunogara namainini out of Harare vachiti vafambe neni. My sisters made sure to call her kuti mukugara naye sei hagarike naye akadai ndobva azodai. They could say a lot of things ndochema in silence. Asi handina zuva randakanetsana nawo ochi taigara mushe and I owe her nekundibatsira and kundigamuchira. Tete ndaibuda smelly discharge for almost 8 months but she accommodated me, yet my siblings knew but never helped. Handina medication handisina kuma kuchipatara ndanga ndaneta. Zvava nani through kubatsirwa muvanhu mumu. My siblings vanototi kuna mama saka mukutoti mwana wenyu ane mamepo anozviitisa wotoshaya kuti asi ndiwo vakangwara. Ndiri munhu ane hasha nerafu and I feel I'm bitter treatment from the family and what I go through. I isolate myself because handichagone kutaura ndisina hasha and ndobuda musodzi kureva kuti ndine zibundu mumwoyo. I'm not even in any family group. Vamwe nditori neover here tisingataudzani but they are always saying zvakaipa pamusoro pangu. Right now chandimutsa ma2 am ndarota being attacked by a snake. Ndaitsimbira musoro ndobva yazvimonera paroko rwangu zvehasha ikandiruma. Ndapepuka feeling a grip and something letting go of my hand. Ndaradziwa riri kuzvimba ruoko as I talk now and ndiri kurwadza. I can't sleep ndikutya. Nyangu yakarebesa and I left out zvakawanda. I need help. Munhu anokwanisa kudzinga mhepo chayo nezvikambo. Ndaneta. I also want to get married. Ndodawo hama neshamwari dzindidewo.
ndodawo kuita zvinobatika. I have a child to take care of. I'm lonely, yet I have a lot of people around me. I have lost a lot of contracts. Ndichidzingwa sembwa kumabasa pasina chandaita. Ndonzwa kurwadziwa. My heart bleeds. And simba rekunamata kazhinji ndorishaya. I do absolute Esther fastings. Aiwa, I try yo, but zviri kuramba. Mukandiona munoti zvakaringana izvo I'm walking dead hangu. Nhasi ndichaperera pano. I try to summarize. Ndokumbirawo spiritual help. Ndiri kuramba ndichishandiswa. Okay, let me just respond to you. Ndatumira Heidi number pastor. I think right now she needs like a serious person. Pane mbambo paunoona kuti paunoda munhu ane relationship naMwari, munhu anotya Mwari. Ndoziva kuti tose tiri vatadzi, but ndangomutumira namba yapastor vachamubetsera kunamata who's very sincere. Chazokudza ine zuro. Like I think I've told you before kuti ndovata ndikachidziwa ndichadza kufema and all. But nezuro pandisina kuposta zvakatozo neprevious day zvazvakutoita wese zvinosingoitika manheru ndakarara, but the past 2 days zvazvakutoitika even masikati, like my pipes anongoti nokukata off, you know, haisi asthma attack, inongoti it happens for like 2 seconds, but you also it feels like eternity. So ndakazongonezuro taenda ku10 days kuti takazongonzi vanogwara vanodi huyai ndikunamatire. Moziva kuti takanopfugama soka pakadaniwa. Unoziva kuti pane mweya waMwari, pakanamatwa munamato umwe chete kuti Mwari ivai nevana venyu. Ndakapfugama ndikaze ndikabuda musodzi. Chokwadi ndinamata kuti nai Mwari ndibetserewo. Shuwa ndingava munhu asingagoniwo kuningirikina kufema. Pakanamatiwa munokunzwa ndakanzwa kutsva so pakanamatiwa amen amen. Ndakati ndichibva ikoko zveshuwa ndakaonge I could breathe. Nezuro for the first time in 2 years ndakavata ndikasakachidziwa nhasi ndamuka ndisina kana kukachidziwa kana kuningirikina. Saka tingoti there's nothing possible with God. Ndavapa namba dzapastor already. Get verenga nyaya. Hi Tete, hi viewers. I'm a 29-year-old living in the capital of Harare. My story goes like this. Takazvara tiri 6 mumba medu, 3 boys and 3 girls. Baba vakaita vakadzi 5 in his lifetime, with each wife giving birth to only 1 child. Mai vangu voga ndivo vakaita vana 2, but she was the second wife. Then my father remarried his third wife. So baba vaive nemutemo wekuti ndinogara nevana vangu. So takabviswa pana mai vedu tichiri vadiki. So all my life as a child, I was raised by my stepmom, and I lived hell on earth in the hands of that woman. Please don't get me wrong. I really appreciate her. She raised me, but life wasn't easy with her. But that time, Baba vaishanda out of town. So you do 2 weeks away from home. Pa 2 weeks idzodzo ndaioneswa chimoto as a child. As a child, ndakanonoka kusiya weti magumbezi. So every morning ndaimuka ndorohwa ndopiwa magumbezi eweti aya ndonzifuridza kusvika auma. This took years ndichiita weti magumbezi, but in my case yange yatova problem because yange yatova trauma phobia zvekuti pese pandoedza kunorara ndaitotanga kuita stress kuti nguva iya yasvika. So pfungwa dzaitorara dzava registered kuti ndichatoita ukufie yekutya kurohwa. So because I was thinking it, ndaibva ndazvirota zvichiitika. Mukurota imomo ndo mukutoita. Ndaipomerwa nezvandisina kuita. Kana baba vadzoka kubasa vaisvikoudza zvakasara zvichiitika nezvimwe zvisina kuitika ndorohwa. My father never listened to me. He never gave me a chance to explain my side of the story. So we didn't have that father and son bond because of that. Ndaitovatya vaifarira mwana wemukadzi wavo. Handina kumbobvira ndakaona achirohwa, not even single day. Apa ndiye aitwa nemusikanzwa kunyanya, asi he was cherished like an egg. Me and my 2 elder sisters who were treated like outsiders. We never had a normal childhood, which led both my sisters to early child marriages, not because vaida asi it was a way to escape the environment yataiva. So I was left alone. Now panga pasisina wekuchemera zvese zvakanga zvakungonangana neni. So all this zvakaita kuti ndisave that connection with even hama dzekwababa, nekuti zita rangu raive rakangosvibiswa kumunhu wese. Ndakasvika pakutokura zvakadaro. Pakaitwa family meeting, pakanzi open for suggestions. Ndikasumudzawo ruoko ndikataurawo something. Ana tete chavo vanotonditi haiwawo zvataura nemunin'ina wako zvitori nemusoro kudarika zvako. They crushed me down to a point yekuti ndotonase kunge ndisiri munhu. I don't belong there. Here is the worst part. My real mother died back in the year 2013. Vakarwara havo, asi baba havana kunovachema. Mai vangu I know they've separated, but culture yedu
unoendawo kunhamo kuitira vana. So takaenda ini nesister yangu tiri two kunochema mai vedu. I was 17 that year, my sister was 20. Then 4 years down the line in 2017, we lost our elder sister, the firstborn. She was 27. Vakarwara again. The line was following every person I loved, and the only people vaindinyaradza after that funeral, baba basa ravo rakaperawo, and things changed for him. Vakabva vaenda kuSouth Africa kunotsvaka basa. 3 years down the line, I lost my elder sister, anondisiyira Zamu. She died at the age of 27 again in 2019 due to a bus accident. She died on the spot, bad part of it. Pakafira ndipo pandaidarika napo mazuva ese kuenda kubasa. So ndakatosvikawo paaccident scene few minutes after accident, ndikatosvika ndikamuona akaradzikwa pasi, asi nekuda kwekukuvara kwangaita handina kumuziva kuti ndiye. Akatotakurwa ndiripo, ndikatarisa ndichoti ndemukadzi afa achirwadziwa uyu, kutyoka mabhonzo kudai, apa kana kuziva kuti mwana wamai vangu iye. So the media came and police secured the scene. Vanhu tikabvapo, I continued kuenda kubasa kwangu. Ndakatozofonerwa necousin sister yedu ave Mascati kuti sivashaika vaita tsaona makuseni nebhasi vachienda kubasa. Hama dzangu, I was disturbed. Hazvina kunonoka kubatana mupfungwa dzangu kuti munhu wandaona kuseni uya nawo ndakupiwa this news. It became clear ndakarwadziwa, asi ndakazvisimbisa ndokuenda kumba ndokutanga kuzivisawo dzimwe hama, ndokuzivisawo baba vangu vaiva kuSouth Africa. Vakapindura vachiti nematambudziko munenge muchizotiudza kuti program yakamira sei. Wow. Ndiwo mashoko andakaudzwa nababa vangu ivavo. He had no intention of coming back kuzochema nokuradzika mwana wavo. Inini I was 23 at that time. Ndanga ndaakushanda hangu, but it wasn't a good paying job. Apa sisi vangu vasina funeral policy. Apa kumure hakuna vanonyatsowana. Kubaba havasi kuda kuuya. Gore roro ndakakura kuita murume mukuru. Thank God I was working for a company that had multiple organizations, which includes a funeral home. Ndakafonera murungu wangu ndikamuudza the situation that was on the ground. Murungu akabatikana akati, I'm willing to help you in any way you want. May God bless that man wherever he is. He started assisting us on all funeral arrangements. Took the body from Pare to his own funeral home. Ndikapinzwa mushowroom, ndikanzi choose a coffin for your choice. Ndikasarudza. A team was assigned to assist me. Ndikapiwa mota yekutakura body nekombi yekutakura hama dzepedyo. Vakabvunza kuti moda kunoviga hama yenyu kupi semhuru, tikawirana kuti kumusha kwedu kwarisapa. Ndokupiwa makuponi efuel. Kwangova kutsvaka chikafu chekuti vanhu vadye panhamo. God really helped me panhamo iyoyo, nekuti vanhu vese vanga vakapeta maoko vakangotarisa ini. Baba vakazouya havo, asi vakazosvika tatoviga mwana Mascati. Ivo vakazosvika kumanheru. Chivanhu chese chinoda baba pakuvigwa kwasisi vangu ndini ndakaita. Zvese zvinofanirwa kuitwa nababa. So both events yekufa kwamai vangu nekufa kwasisi vangu, baba did not do anything, not showing care. Zvakaita kuti mwoyo wangu uende kure kure nawo zvakanyanya, chero hazvo tanga tagara tisina that bond. Zvadaro nhamo yadarika, tikadzokera kumabasa. Baba ndokuvatsvakira mari yekuti vadzokere kuSouth Africa. Kuya vakaenda. Vakaenda havo, ini ndaive ndichiri kugara pamba pevabereki nokuti I wasn't doing well kuti ndizvigarire ndoga. Nekuda kwekuti ndaiti kamari kashoma kandashanda ikako kaive kakatorongerwa pamba. Musi wepayday ndaitosvika ndakamirwa nelist rekuti ndaitosara ndisisina kana mari transport yekuenda kubasa kwacho. Zvaive zvakaoma. Zvisinei 2020 ndakazosiya kubasa kuya, mari dzisachabude, ndokutsvaga kumwe. Ndokurira nemurungu munyowani uyu aifara nemashandiro andaita. She was a good person and she could tell if I have something that was bothering me. So one day she asked me to sit down with her and tell her what is bothering me, because I was a personal driver. So she could see that I'm not ready. So she would see that I'm not really paying attention. I told her my situation and she said I could offer you a home here if you're looking for a way out until you get on your feet. And I took that offer without thinking twice. It turned out to be the best thing I ever did for myself. I left home in December 2021 and been staying at that lady's house from 2021 up to December 2024. She was now relocating abroad, and for me, I had just raised enough money to start my small business. So from December 2024, I was unemployed and started my small business. It was hard, but I survived the whole of 2025 without employment.
kutopinda 26 by the support of my small business. It is a hassle-free type of a business, but stressful at some point, but it is paying my bills. But my problem is I've grown to become a lonely person. I have no friends, no family that checks up on me or what. No family that checks up on me or what. It's just me and myself. I'm not an outgoing person. I just stay in my room, only goes out to meet clients and buying food stuff. My past has really affected my future. I don't enjoy things like other people do. I don't even know what I like or what I don't like. I don't even know myself. I do have peace of mind, but it's like it's not enough for me. I overthink things because I have all the time to do. So Tete, help me. Now I'm turning 30 years. My life has no structure. It's like I have no purpose for life. I've had 3 suicidal attempts for the past years. All failed. Ndakasvika pakuita give up. Ndatoona kuti Mwari vari kuramba kuti nguva yangu yekufa haisati yakwana. It's like he's saying there's still something for me to live for. But I don't see the purpose of it because my life is just on autopilot. All my life, because my routine is the same. Wake up, eat, stay at my phone, bath, eat, sleep. The next day, repeat itself over and over again. Tete, I don't know if I can get help or at least have a good, genuine friend who wants to be a special person to me. A person I can share my mind with. A person who's open-minded, even business-wise, to share ideas with. I'm open for that. I just need something that can keep my mind busy so that I don't overthink things the way I do when I'm alone. I did not do well in school. As I didn't took school serious, I just used school as my free time from a toxic home. So I didn't do well in school, but I learned a survival skill and I became good at it. What I was doing in my previous employer, I learned a lot from a business. And when we went our separate ways, I started something small for myself and it has been paying my bills. And for all the last year, I was unemployed. So even if I could find a friend who is business-minded and who's looking for a reliable business to start, I can be a good partner to start a new business with, because I know it's inside and out. It's a transport business, car rental business, to be precise. Now I own 2 small cars and they've been good to me. But in this line of work, numbers do matter to see good returns. So if someone sees my story and wants to start something with the person behind the story, please do comment in the comment section with your details and I'll be following up in all your comments. Viewers, thank you for taking your time to listen to my story, and thank you, Tete, for taking your time and effort to read my story, post story, so it can be heard. Happy New Year, everyone. God bless you. I'm very sorry when I was reading this story, especially panye funeral pakuti dedi vanozoti mutiudze kuti munenge muchiplana chii baba wako. Ndopaunoona kuti sevana muAfrica takasenga zvinorema zvinenge zvatarisana newe. This is a typical life of an African man. This is a typical life of an African breadwinner. Pandogara ndichitaura panyaya dzemainsurance handiti maybe mune muchingofunga kuti anotaurisa vanototi zvinobowa. Hazvibowi, because pane vamwe vanhu vaunenge uri indirectly responsible for. Alright, ngatimbomira nyaya insurance. I'm very sorry, especially on losing your sister and losing your mother. These are the people who are going to check on you. And you're not going to feel lonely if mama was here. You're not going to feel lonely if your sister is here. Because as siblings, we call each other. Tonight, I'm not a sibling call. We talk and talk and talk. But right now, we have no family. Baba, chitumbo vaverengi. Vanatete nima side raba bari. Atisi kuti variverenga because baba kagara a picture kuti you are a bad person. So the entire family, they don't like you. As people are going to love you unconditionally. It was your mother and your sister. But Mwari akavatora. Tisati taenda panyaya yekuita business. I think you also need to talk to a professional who's going to help you, because don't also depending upon my childhood traumas, pane too much pain, grief. There's a lot. That's why you've lost interest in everything. You are actually not going to are depressed, but you also need to speak to a professional who's going to help you. I am going to signs and symptoms in Nandisa ango psychologist. But I'm also saying, if you get professional help, number 1, number 2, you also need a social life, because this thing of eat, sleep, wake up, eat, sleep, wake up. My clients, will just meet them. So your business are your hands on full time. So in the end, you're just at home, eat, sleep, wake up. If possible, I think Mumbo na mafidio akunda chitima chiti unogona kwenda Victoria Falls na $50. Kutokwera bus chai, because your job is not too demanding. Kungo tuna one weekend imboenda waku Victoria Falls. Next weekend imboenda waku Mount Taranzi Falls. Travel. Ungunza
traveling inokuita kuti you get a new perspective of life. Chechitiri inisasisi wako zvendoti dei machitsvaka makoti. Ukatsvaka makoti mune mawana project yakanaka fana. Mune muchimufonera muchitaura nyaya so that tikuda kuti work on a social life. Right. Tadzoka zvakare. Nhasi ndadagara ndatotaura nekunhu ndaitotaura natalenti the diaspora consultant wekudiaspora ndichitoti I haven't been talking about the diaspora insurance. From reading the story, I am also reminding you. Vana vakomana, nhasi ndiri kuda vana vakomana. Ndoziva kuti most of the clients that we are getting, it's women. Ndoda kuti vana vakomana mune responsibilities akawanda. Makasenga zvinorema musoro. You have no one to talk to. Ende mune responsibilities as long as mune mukomana kana uri bhudhi wangu chero uri mudiki kwandiri ndimi bhudhi tete akatokutarisai. Ndiri kudzoka ku the diaspora community, vanhu vari ku UK, vanhu vari ku UAE, vanhu vari ku UAE makamboita sei? Vanhu vari ku UAE, vanhu vari ku Poland, vanhu vari kune ma-island, vanhu vari ku Canada, vanhu vari ku Australia. I am saying take the policy yeku diaspora insurance, muise ma-parents enyu, muise ma-sisters enyu, muise ma-sibling, because zvinotarisana nemi. Ku Africa munoti vanhu vakaita sei, but handimaona imwe zvakasangana nomwe mwana. Baba vakutoti mozotiudza kuti maronga chi mwana wavo. Alright, but rangu rava ready. Handizivi kuti ndodi ndine nyaya takatsvaga itigumire pano ante, because like this is 1 hour 3 minutes on the camera. What I don't know is ndikaedita tosara pachi, but pane nyaya. You remember sisi vakauya vachitaura nyaya yekufirwa nemaparents vakazonyora nyaya yose. Tina sisi vedu vanonzi Michelle, she just offered kunyaya dzenyu dzamunotumira dziri mavoice dzedzi. She just offered kuti adzitranscribe agare pasi anyore. She takes her time. She's a business woman also, but she takes her time kuteerera nyaya dzenyu achidzinyora 2 hours achinyora pasi. Saka we also need to say thank you to Sisi Michelle because she's doing a great job. She sent me stories and also kwanza kudziverenga because ndoona kuti we are now on 1 hour. Thank you guys. Thank you Zimbabwe for responding very well muchitumira nyaya dzenyu. Zvinhu zvakanaka zvekuti we get to talk about zvinhu zvinotiremera. Anditi Haidi vakasenga zvinorema. Haidi makasenga zvinorema. Ndichakutumirai namba dzapsychologist ataure nemi mudurure moyo wenyu. I need you to feel lighter. Guys, thank you for watching. Regai tizame kudzoka ne-episode inotevera between Sunday. Not Saturday, I am not sure, but I think Sunday will do. Anditi because pane nyaya dzakati wandei dziri pano vanhu vakutanga kuresponda. Musarega kutumira nyaya dzenyu. Anditi mwari kuitirai zvakanaka. Before I go, this year we are planning to have a Mother's Day with a difference. Munhu wese akasvagwa nomukadzi toda kuti acelebrate vana mai. Tocelebrate vana mai. Uyezve kana iwe uri mukomana uchida kucelebrate mama wako, you are invited to this event. Kana uri mwanasikana ada kucelebrate mama, you are invited. So we are saying come mama nevana, kana kuti sisi wako kana kuti uri bhudhi wada kucelebrate her sister who has raised her. Pane vamwe ma-sister ma-first born anenge akaraidza vanakomana. Iwe uri mukomana uri kuti you know what, I want to appreciate my sister, I want to come also. Kana kuti you want to pay for your sister as long as you are in South Africa. Aiwa ndozvatiri kuita gore rino. Ndotanga kuti tigare tatanga kuipromota. Mutengo wedu wegore rino regai ndigare ndataura. Mutengo wedu uchange uri 800 rand. Because last year we did 400 and hazvina kufamba zvakanaka. We had to pay for the venue, we had to pay for the food, we had to pay for the photographer. We had to pay for my gifts. So in the end, I actually paid the photographer from my own money. I also bought my gifts. Mari yangu yasingakwani, mari yangopera kuchikafu chose. Saka ndinoda kuti ngatitange kubhadhara 200 pamwedzi. Isai ma 200 paside mozongondipaya 800 panotanga April apa. Nditi tibve tanakigwa nekuti gore rino kunenge kuchidhuka. Handidi kunyepera, kunenge kuchinakidza because I see kuti the community has grown from what it was like last year. Kune vese vari kuona musakangamwa kusubscribe. Let's press the red button so that we can grow our community and impact so many lives. What I like about this community is people are coming through with their childhood traumas. Vanhu vari kuuya nenyaya dzavo dzaivaremera, vanhu vakasenga zvinorema ende havana munhu wekutaura naye. And one thing that is nice about this channel is this is a ID. Vamwe vanhu havasi comfortable kuuya vachishare papodcast vakataurisiwa. Saka iwe unongonyora nyaya yako, wodurura mwoyo wako zvese, isitoverenga, wonzwa kuti vamwe vanofunga sei, zvinova zvinhu zvakanaka. Ndinokutendai nekuona kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka, ndatenda. Bye bye.